Maziso ava Afrika amai vakuona munhu wa Mwari. Celebrate Jesus. There is a change right now. This is one of the videos that you watch and you say, yes, there are miracles out there and there are people who can still do genuine miracles without mabidiri. You know what I'm talking about when you're talking about mabidiri muchurch. Mabidiri muchurch. Anoita zvemabidiri muchurch. Yeah, marare mazara mabidiri. And you know, it's this, when I stumbled upon this video, I was like, yes, I don't go to Prophet Joseph's church, but I really love the way how he does his things. They are open, clean, you know, and I love that. I don't know Angu in future, but I think if he keeps it like this, it's clean. So I want us to watch this video. Nyeri panapade, a lady who was blind and now she can see. So this lady akauya 3 times ku church. Auya 3 times ku church. She was expecting to be healed. She had aenda kuma profita, aenda kune mamwe achaga healing. She has not been seeing for 4 years. And then at this time akauya ane hope kuti atingosvika anobva atopora. Unfortunately, it didn't happen, but she didn't give up. She came back again the following Sunday, and it was not healed. And then she came back again the following Sunday, and then she got healed. And now, to me, this is when you get to a point where you know, because mostly vazhinji vanhu vanenge vazara kumachechi anongo yaka1 ototaura kuti hazvishandishi obva atosiyana nazvo kana kuti zvatadza kuita ndakuenda pana another prophet. You know, it's always like that in most cases. But let's watch video, you know, and you tell me what you think about this. Chisika kumanda kasvikofara kuona kamwana kangu ndandisingakaziva. I gave birth to mwana wangu wokupedzisira ndakumuona. Doti kana kuri kuchinjirwa kana ndakapiwa asiriye kana ndakapiwa handizive nokuti ndakavangondudzwa kuti mazvara mwana musikana asi ndikangoti okay. So he's saying I didn't know my daughter for 4 years. Makabereka mwana manga musikazivi. That one is 2 years. The last one. For 2 years, mamsingamuzivi. Yeah, ndandisingamuzivi. Ndaingoza kungombata ndichingomuudza kuti mwana wangu. Asi ndizive face ya mwana wangu kuti akafanana unani. Complexion yake akaita sei. No. Ziso ava Afrika amai vakuona munhu wa Mwari. Celebrate Jesus. There is a change right now. Huh? Yes, there is a change. Do you remember this lady? How many can remember this lady? How many are remembering this lady? Varkuranga ramaya wa last week sumzemo kwenyu. Do you remember this lady? Maya vaichema vaiti kudini last week? Last week ndaiti prophet ndapererwa ndichaziva zvekuita. My cells are dead, my nerves akasvava. Ari irreversible, ndinoperekedzwa nemwana aneta neni. Anofamba neminguva dzese? Aneta mwana wangu mukomana. Anofamba akakubata nguva dzese? 4 years zvakatomutadza enda kuchikoro. First 2 years dai ari form 4 this year asi anga form 2. 2 years ndakatoomerwa nekustroka nekuita blind ndiye anga ineni. Amai mutaura kuti akatadza kuti enda kuchikoro mwana wenyu? Nanhasi hasi kuenda kuchikoro because of inini nekuti ndiye anoona vamwe vadiki. Muri kunzwa here problem yamama? Akumanaka aindawa nemi makangopfava mani. Are you hearing this? How many are remembering this lady last week? Prophet vari kungodeclare ona zviri kutoitika izvi. Uri pauri ipapo gamuchira testimony yako nezita raJesu. Are you sure? Amen, people. Do you remember this lady? Yes. Musingazomuziva imi. Yes. Okay. All right, let us hear. Ngachivanzwe tinzi. Prophet chekutanga ndoda kutenda imi nezodzo riri pamuri.
nekuti dai musipo zvese zvandiri nhasi dai zvisiri possible. Ndikotenda Mwari vanoita kuti the impossible ive possible. Mwari vanogadzira nzira pasina nzira. Ndotenda nhasi kuti ndiri kwanisa kuona kuti pane mavhasiya, pane vakabata kamera, pane vakabata vanhu 3 vari around me. Ndikotenda futi kuti makagara white chairs. VFCI. Wow. She's seeing those chairs. All right, Mama, what was your condition for the past 2 weeks? My condition yanga iri so terrible. Naambofungira kuti nhasi ndinenge ndakasvinura. Ndaigara ndakasvinura zvandakaita, but I was blind. She was blind. It's painful because kana usina kusikwa naMwari uchigara mudhako weudhi wakasikwa uchiona light zvinorwadza ende zvinonetsa kuaccept. Ndakaenda kumadoctors vakatry kuda kundicheka musoro, vaita vachitinde pamwe ndaita growth mumusoro. Ndobva ndatanga ndaitwa MRI scan. Vakaona kuti CT scan idiki, bva vanitendai for MRI. Vakaparadza pfuma yakawanda ndichiita izvozvo, results ese aida ari negative. They've done so many tests. Ana siki, ana chi, vachitrya kuti vatsvage kuti blindness yakonzereswa nei. Saka ndakanzi manerves anosupply blood kumboni yeziso inoona ashava, ende hatina any operation inoitika patsinga except kana yada kuzvihila yega. But isusu we've done our part. Ndakaenda as far as kunoenda kuBTS, that's blood transfusion service, kunodrenwa blood rangu vachitrya kubvisa, vachitrya kuda kuti vabvise madead cells, vachiti pamwe ndine madead cells vandiise mamwe. Zvese ndikatota vanga panapa nokuti vaisa tsono dzakawanda mumiri mangu. So ndakangobuda muhospital ndakuti mahospital bills ari kuitika, ndandisina injection kana tablet anything chandaikwanisa kupiwa nehospital kunze kwebinzi dzavo dzemuhospital ndo dzandaingodya. There was nothing that could be done. Nothing, absolutely nothing. Vakati and it's irreversible. Situation necondition yamave, it's irreversible. Makutogara makadaro zvamakatogumira kungoona izvozvo ndizvozvo. Makoya Akanga ari kuchechi. Taurisa vanhu vangu. Last Sunday, that was the 3rd week. That was the 3rd week. Yes. So pamaiuya mushaya kubatsirwa maiti kudini? At first ndaiora moyo. Ndoti, why is my condition different? Why is my situation different? Are you hearing this? Yes. Inga vamwe ndiri kungonzwa vachiona, vamwe vanotonzi they were born blind but vari kutoona. Inini I was not born blind. Ndakazvarwa ndichitoona. Saka yangu condition yakaita sei. Mama ni makore mangani musingaoni? 4 years. 4 years. Zvakapita chii mama? Tell us your story. Everyone, I want you to hear clearly. Please, singotirirawo kana uziye Mwari paanosangana newe. Okay. Situation yangu yeblindness yaka-affecta vana vangu zvakanyanya. Ika-affecta inini zvakanyanya nekuti ndanga ndamunhu wekuti anoda kudependa on munhu. Ndandiri munhu aizvishandira but ndakapesana ndada kudependa on vanhu. Zvaka-affecta vana kuchikoro. Mwana wangu mukomana wandaifamba naye naye akadropa 2 years dzakanyanya zvisingati, ndakatostroke, ndakaita blind at the same time vana stroke. Akaregedza chikoro because apa pasisina kumubhadharira. His father vanga vari wekungoenda kuvakadzi, vakaita mari vanogara kumagirlfriends, kana vasina mari you see him pamba futi. Saka at first situation yaimboita kunge iri nani nokuti my mother vanga vari vapenyu. Then vachizofa mama vangu last year zvakatanga kuita worse. Sunday pandatsvaga mari yetransport vatashaya kune munhu angati promise sezvineiwo
ndakafonera nababa namai Mutasi Wow. vakandiudza Here, right? yeah. Sunday, Baba. Oh, this is great. vakandifonera manheru vakanditi muye mumire parodhi parodhi pabhasitop yedu ndikutakurei uende kuchechi. Takanzwa kutononokerwa for sure, takagadzira tikamira ende tanga takutonetsa ivo tisibhozi takaenda ipapo early than time yatakanga tanzi timiri. Are you hearing this? Yes. Okay. Takauya vatasvika, aiwa tiri muchechi zvese zviri right. Vataenda kuma 1-on-1 vatapirichirwa vatanamata vatadzoka muchechi. Tadzoka muchechi time yekuti profeti vanga vakufamba. Vandakubvunza mwana wangu ndikati profeti vakusvika here kwatiriwo. Zvikanzi vanenge vakusvika because vapadhuze neline riri pamberi pedu. Ndabva ndoti profeti vaenda mama. Vadzokera futi kumberi. Ndikati maiwe ndoita safe futi. Ndikati amen. Saka time iyoyo ndopavakaenda kumberi vatanga kuti ndada kudeclare uri kwauri ikoko. Problem yako ichosolvwa uri kwauri ikoko nyangwe ndisina kubata. Patime iyoyo ndopandakatanga kunzwa dzungu. Ndobva ndakutanga kugara pasi. Vanditi sumukai profeti vanodzoka makadaro. Ndikati ndikunzwa dzungu. Saka time yandakatirai kushingirira ndakazopesera ndangogara pasi. Ndichigara pasi the moment yakauya vanga vari paside, mukadzi anga ari paside pangu achinditi sumukai mumise placard. Ndakava ndavhura maziso ndopandakatanga kuona munhu anga ari pamberi pangu kuti ndapinda. Akandibvunza kuti mukadzi akandibvunza muri kundiona here, ndikati asi muri Asha. Vanzi muri kundiona here, ndati vanzi ndakapfeka, ndikati makapfeka blue. Papaita vamwana vanga vari vesecurity vanga vaine bhibhi. Ndobva vanditi muri kundiona here, ndakapfekei? Ndikati mune bhibhi asi mune something chine white, chinenge chiovercoat chine white. Ndopa vakabva vatanga kuenda neni forward. At the moment yandaramba ndichienda forward, ndaita kunge maso angu ari kuramba achiclear. So ndakanga ndangoisa faith kuti Mwari, that Sunday was my day. Nedeclaration yavaita iyoyo nometa vatadza kundibata musoro zvakatokwana zvakadaro. Ndokuti ndakaona kuti kubatwa musoro ndabatwa masundays ese akatedzana. But handisati ndarigena site yangu. Pamwe zviri kuda kuti ndingozviaccepte as it is ndiri kwandiri. Saka nhasi ndasvinura ndakuona. Amen. Several times aitomboya achindikuvadza nezvinhu kumeso ndisingaoni. Mwana akufamba akutamba aigona kuona chinhu chiri dangerous nandisikuona ondikuvadza. But ndaingoti Mwari mune chinango. One day ndichamuona, one day zvichagadzirika. Kusvika nhasi ndinotenda Mwari neMwari waProfeti Jose kuti ndakuona. And by the way, Prophet Joseph there is going to have a night of creation to Glamis Arena. I think you know the press conference that he called us, this and that. So please watch out for the night of creation that is going to happen on the 23rd of August. So please go and check it out. Why am I doing this? Because most of my followers, you are Christians in Zimbabwe. And the issue yekutenda or kuti nyaya dzekutenda, nyaya dzekunamata, nyaya dzekuti dziri between iwewe naMwari. Anditi maona kuti unzi unotenda. Saka and I always want to ndanga nambovheta munhu kuona kuti bohere, because I know there are a lot of scams out there. There are a lot of people who are doing things and people go there vonosvika vonoona kuti hazvisizvo zvandakaona paTV, paFacebook, paYouTube. So I do that for you. But anyway, please check out Prophet Jose. You can check out his page. So I'll see you on the next video and you tell me what you think about this video.